Ini ndiri kuda kureururawo kudyisa murume wangu. Takazorambana hedu after some years. Let me take you back kwazvakatangira. Murume wangu ndichamuti James. Paakandiroora akaita zviye zvinenge musengabere. Back then ndaitovewo nemumwe mukomana aida kundiroora, but haana because James uyu akangonditora by force. NaJames uyu takatambura tese kuenda kumaricho just to find a living. Takaita vana vedu vaviri vasikana and taishinga kuvachengeta. We decided to work kuti aende kuchikoro, iye James, kuti tiwane a better life. Then akawanirwawo nyasha zvekuwana basa kumaini. Tave kumaini ikoko, James anga ane mari iri nani, akabva atanga kuita zvemagirlfriends. Akatanga kundinetsa. Ndakazorwadziwa manje nechipambi chake because anga akusandiona sechinhu, and I decided kufamba, that is kuenda kun'anga. N'anga iye yakandibvunza kuti ndinoda kuti aite sei, and I replied ndichiti if I can't have him better antopenga hake. N'anga iye yakabva yati ndiende kwairi usiku ndiri naked, ndichitaura zvandaida zvizoitirwa James. Ndakafara and hoped kuti benzi riye ndarigadzirisa, but instead yekuti James uya apenge, akabva atofuratira mhuri akabuda akatoenda zvachose. Now he is married to another woman, vatori nemhuri yakanaka. My girls vakura vese vakaroorwa zvakanaka. Ndinoda kupedza ndichiti I learned my lesson ipapo, kuti mishonga onganga zvigadzire munhu anogara kana achida. I regret ever going there. Maybe dai ndakanamata aidzoka kuita munhu kwaye, asi ndakafunga kuti ndini ndakangwara. Mwari vakandiregerera, vana vangu vakandiregerera, ndinotenda. All I ask is James kuti andiregererewo ndirerukirwe. Ndatenda hangu, iyi ndiyo nyaya yangu yandanchida kureurura.